Naiwe Luiza, koma ovhetereni ekunotoni wana chinyangare wangu achifamba naTemba kunyeba handi ndewe maBritish here aendesa vhoti kuna Richard shuwa abloka ZANU-PF kuti idyi notoni yaenda weduwe. Nhai Luiza iwe, nhai no doubt totoshanda nesimba kana kuwadzana iri kuenda futi dzimba dzatakawapa mastendi vanhu veZANU-PF. Notoni taifanira kunge tichitodyiwa mungoni chete kuti kwete kuti notoni yese yevanhu vatakapa mastendi. Aiwa, they have to work. Wana comment candidates, they have to work. Handi wakapuwa motikari napresident ngavaite work hard. Notoni yauda kupinwa because notoni haisi kutoita. Aiwa, vanhu ngavarohwe, vanhu vanoda kurohwa. Unonzwa mumwe munhu achichemera kuti hanzi he ini ndashaya chikeni ini he zvazodai he tosangana pakuvhota. Chii ichocho? Kuda munyaradzi ane chii? Ane chii mbwa zvainongofamba isina chinhu? Mahura munyaradzi ndo amuvhotera but shit munyaradzi. Vanhu ngavazive zvekuita wedu wemagamba ka. Kana pane vatengesi ka tikukuzivai ende muchaona moto. Ngazviitwe vanhu ngavarohwe. Ndoti vazive next time. Ndiri sena hama dzangu ndakafamba manzwa ini ndine shuga ndinozvibaya mainjection eshuga ndine BP asi ndaifamba ndaishandira musangano ndaida kuti musangano wedu uenderere mberi ndaida kuti vasikoti vapinde mazvinzwa ndaida kuti baba wedu vapinde timboona mabvuku netafara kuti zvinoguma kupi nokuti baba vedu taizoti vane pundutso kumberi asi nhasi vatengesi vaisa bhora musango. Vanhu vetisadaro asikana takadya manzwa. Matripusi acho akapinda muground umo vachitora zvinhu zvedu mazvinzwa. Marigari avaitora upfu vachitora mahamba vakadya tichivaona nemaziso edu. Nanhasi ini ndinotovaziva kana kuri kunzi ndepapi ndinotonongedzera. Vanhu ngavarove hama dzangu pamberi nekurova vanhu. Hatitotomboda kujaidza vanhu toda kutotina vanhu.